vanhu vakawanda vari kutongoshamisikawo nazvo because hazviwanzoitika, and the worst kuri kuti pakati petown vanhu vese vari kungopfuura vachingototarisa kuti how can this happen, because pazvaitikira pacho kana muchiziva panowanzorohwa vanhu nepolice paipai pekuti first pekuti tingori padhuze nepa okay zvekuti vanhu vese vari kutongotarisa vari kutoshamisika kuti how can it happen. Ineniwo ndatongopfuurawo nepano tikutoshamisika, zvinobva zvangozazisawo zvakataurwa nevakuru, ende vanhu vese vari kungocheuka nanhasi. Vanhu vari kupfuura nepano vari kutongoti zvaitika sei apa kwamboita kunge kuda kunaya. I think zvine zvazvinotoshura because hazviwanzoitika mutown, ende tikafungawo nhoroondo yaFirst Street kuti warungu wairambidza vanhu vatema kuuya muno mutown. Saka I think wo zvine chirewa hatisitomboziva kana kuti pane chivanhu chida kutoitwa kuti road inaswe, because chekwadi chaitika nechototi mapudzi angowanika akangomi aripo ari 8, ende vakuru vakanga vatombotaura kuti mapudzi anowira kusina hari. Vakatotarisa atoripo nanhasi, hapana kana ari kumboatora, hapana kana ari kumboti ndeake, angoripo mapudzi akangodaro.